nyambira. Right. Nasi date china sazo. 21 January 21 January 2024. 2024. 21 January 2024. 21 January 2024. Uri musi weSunday. Uri musi weSondo. Ndiri pano ndini Sekuru Tasvu. Ndiwo Sekuru Tasvu pa 7 Anderson Meborin. Ku Meborin pa number 7 Anderson. Ndine nawe adati nditaure vazukuru vangu vese vakapoteredza kubva kunze kwenyika UK, Australia, Namibia, South Africa, Mozambique, Zambia, Namibia, Malawi. Kududza pasi rose vanondilaika, vanonditevera. Nyaya yandida kutaura muzuva ranhasi ndati muibate nekuibatisisa. Ende Robert Tafumane ida kuti kanhu aka urambe uchikatenderedza. Ndaneta nekupiwa nezvichemo nevazukuru vangu. Sekuru tine nawe yatinetsa, takaona namba pa Facebook, tikatevera, tikaisa mari, tikaita sei. Saka ini muzuva ranhasi Sekuru Tasvu ndati aiwa bodoka zvamataura vazukuru vangu ndazvinzwa. Iyi inonzi Facebook kubva nhasi handisina chandichashandisa chinonzi Facebook yangu ndaivhara muzuva ranhasi. Anoda kunditevera anoenda pa YouTube, aidha pana Robert Tafumane, aidha pakanzi Sekuru Tasvu direct pari pa YouTube, ndo pamunondowana pa namba dzinoti 078 4614 908. ndo namba imwe chete yepa YouTube inopinda ipapapo, nepa video call mukada kundifonera, nepa direct call. Robert Tafumane ndoda kuti kanhu akauramba uchikatenderedza. Une mubvunzo here? Oda kundibvunza kuti sei ndazviita? Sekuru, toda kuziva kuti sei madecide imimi hongu zvichemo zviri kuuya. Zvichemo zviri kunyanya kuuya nevazukuru izvozvo. Vari kuti chii zvazoita kuti muzoti aiwa regai ndivhare Facebook? Munoona foto rangu inini, kunyangwe ndina gogo, kunyangwe ndina muzukuru wangu zvega, vanogona kutora uri editor urisa pa Facebook. Uritora uri editor urisa pa Facebook. Saka kana vatora face yaya, vazukuru vangu vanenge vari kunze, kune vamwe vakawanda vasati vandiona, vasingandizive, vanongonzwa zita. Saka munhu uya anogona kuramba pa video call kana kuti aiwa ngataure pa Facebook, unenge usingaoni munhu anenge uchitaura naye. Saka pa YouTube zvapakanakira, unoona kuti kutaura neni pari pa video call kana muri kunze kwamunenge muri. Aidha pa message unopindurwa, zvinobata, zvinonzwisika kuti uri kutaura nani pari pa YouTube. Saka nawi ndaitira panapa kuti ndaneta kunzwa macomplaints iwayo, ndosaka ndati zveFacebook zvacho regai ndizvisiye. Ndini ndazviramba Sekuru Tasvu pa 7 Anderson Meborin. Ukazoonowa kufona kuti ndakataura pa Facebook, ndakatorwa mari pa Facebook, aiwa ndezvako. Kana mada zveFacebook izvozvo endesana imega ikoko, ini handisi pa Facebook, ndiri pa YouTube. Wada kubatsirwa neni munaya pa YouTube. Pa direct pakanzi Sekuru Tasvu kana kuti pa Robert Tafumane, ipapo ndipo munondilaika, munondoona ndiripo. Vanenge vane zvokutaura kana zvokubvunza, munofona kana kutaura muchipindurwa ipapo. Mune muzukuru here ari kuSouth Africa anopota achiisirwa mari dzemaranzi. Vazukuru ivavo vozonzi uyai kunumber 7 Anderson, asi mari ichinge yatumirwa kuSouth Africa. Inini handina account yeSouth Africa, handina muzukuru ari South Africa kuti anoisirwa mari. Mari munhu anoda kubhadhara anouya pano pa 7 Anderson, ndipo anobhadhara mari yake. Kana aida kutumira mari angava ari kunze kwenyika kana South Africa kana kupi, andopiwa madetails ekuti aise, but asati apiwa afanira kutanga afona nevideo call oona kuti madetails ari kupiwa ari right here, apiwa neni here madetails. Kana aidha kana ndiri busy ndikona kutambidza foni atanga andiona, ndotambidza muzukuru wangu ubva amunyorera madetails, zvakakosha. Chimwe chichemo Sekuru ndechekuti vazukuru vangu ndinofonera Sekuru kuma 1 vonditi fona kuma 2, ndikafona futi kuma 2 paundeiswa pa hold tozonzi fona after 30 minutes. Pangagadzirisike sei ipapo? Right, ipapo ndifunga kumashuro tatakapa mukana kuti vanhu vekunze tatine madhezi avo evideo call. Pari zvino munenge mune vazukuru vadari vakagara, kana pane pada bvizwa zvinhu vazukuru mumwe anobva afona,
ndikamuhodha paya kuti mira bhozi ndini 1 ndogona kuoperata pakuti ndamudaira pavideo call bhozi anenge aida kutaura neni kuti abatsirwe neni apo ndoda kuti basa ringe rapo panenge ndamumisa paya nguva inobva yamugona kumudarika powana zvavhiringidza saka ndinoti ngavasaura moyo nguva yake yekubatsira unenge isati yakwana ngaandifonere ngaaramba achishingirira ndongaida kubatsirwa neni ndokubva ndamubatsira. Vamwe vari kuti tinogona here kutora Sekuru semhuri veenda kunotibatsira kumba kwedu pasiri padare. Ya izvo zvinokwanisika vanouya kutaura nema-committee members epanapa voonesana kuti zvingaite sei Sekuru kuti vafambe vanofamba nezvifambiso kuti vaende kokoko aidha masecurity aidha vazukuru saka vakakwanisa kutaura naSekuru nevakomana nemachairman utungamiri uripo voisa madhiziri nemapeturu kuti zvinhu zvifambe voenda kuitwa dara. Tinoziva kune vamwe vane maprivacy vasingade kuti aiwa tiri pano vanhu vakawanda plus ndine zvandiri kuda kuti ndivagadzirire vazukuru vangu kuti vanhu vema-emergency vanenge vasingauye panapa ndine rumu yada ndivagadzirire vanhu vema-emergency vese vanofanira kunge vane kwavo kwanenge vachienda ndovapa zuva ravo kuti chinotaura navo ikoko. Ndatenda Sekuru.